Baba, muzita nemuropa raMambo Jesu, tinouya kwamuri munguva dzino dzemadekwani changamire. Tinokutendai Mwari nekutisweresa nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinozviziva Mwari, tinokutadzirai misi yese yeupenyu hwedu. Tinokutadzirai Mwari mukuziva nemukusaiziva, angave mabasa edu Jehovha atinoita asingafaniri pamberi penyu. Asi Mwari, tinokumbira kushambwa, tinokumbira kuregererwa. Munotaura mukati meshoko renyu kuti huyai kwandiri kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa. Ndopatakuuya madekwana ano changamire, tishambei Mwari, tive vatsvene pamberi penyu. Tiri kunamatira munhu wese ari kuteerera this audio Mwari, kuti Mwari mukati memabasa avo, mukati mekufamba kwavo, tinonamatira multiplication and abundance nezita neropa raMambo Jesu. Svikai Mwari, muenlarge their tents Mwari. Mazvita Mwari, mazvita muridzi weupenyu, nekuti munogona mukati meupenyu hwedu. Svikai Mwari, svikai Mwari pari kunetsa mukati meupenyu hwedu. Addressai maissues Mwari ekuti tikazvifunga Mwari tinongochema musodzi, tikazvifunga Mwari tinonzwa pfungwa dzichienda kure. Zvimwe zvatipa zvirwere zvatinetsa muzuva ranhasi, zvimwe zvatishayisa mufaro Mwari nechiremerera pakufamba. Asi tinozviziva Mwari kuti tikanamata, tikauya kwamuri nemwoyo unorevesa, munotishamba Mwari, munozadzisa zvishuwo zvemwoyo. Mazvita Jesu, mazvita panguva ino. Kwese kwatiri Mwari, kunyika dzakasiyana-siyana nekunzvimbo dzakasiyana, svikai Mwari, mubate Mwari Baba mumabasa edu emaoko changamire. Svikai Mwari, mubate Mwari pese patinofamba changamire, patinokwira nekudzika Mwari nengoro dzemoto. Ndinokuramba tichinamata nezita neropa raMambo Jesu. Kune mweya yemadzinza Mwari inotiteverera siku nesikati, ndoyandakunamatira Jehovha madekwana ano Mwari. Kune vasingarari vachimira parukova vachiyeredza mazita edu changamire, kune vanokwira mumapako nemumakomo munotyisa vachinodeketerera mazita edu changamire. Asi ndopandakuya ndichisimudza zita renyu. Hakuna Mwari chombo chingaparadza Mwari Baba upenyu hwedu kana imi muchinge muripo. Aiwa, simukai Mwari, mubvise ngetani dzakasungwa mukati memaoko edu nemakumbo. Tinozviziva Mwari kuti mukauya mukati meupenyu hwedu, zvinhu zvinotanga kufamba. Aiwa, mazvita Mwari the provider, imimi wekutanga newekuguma. Kune vamwe Mwari vasina pekutangira muzuva ranhasi, vasina chekudya, vasina kana mari dzemaschool fees changamire. Asi ndiri kuti ngetani idzodzo ngadzidamburwe nezita neropa raMambo Jesu. Aiwa, mazvita changamire, mazvita muridzi weupenyu, mazvita Mwari, nekuti tikadana zita renyu hamutinyadzisi. Izoitai kuti tirambe tichifamba munzira dzakanaka munyika yakadai kushata, munyika yakadai kushata changamire. Hatichazivi Mwari pekubata Mwari nepekufambira, nekuti nyika izere nezvitadzo. Asi Mwari, kana tikanamata Mwari, imi mifambai pamberi pedu, tichitevera kumashure, muzita nemuropa raMambo Jesu, amen.